hatisadaro so. Aiwa, ndati ndiwe uzotsura, ndoda kutotsura mese vazukuru. Wese muzukuru ndoda umutsura. Aiwa zukuru, zvinorevezva makuita, zvamakuitira mukomana anonzi Peter, isi sabotage here yamakumuitira wei. Aiwa, musadaro zukuru, aiwa, muri vanhu vekuziva imi musadaro. Right, inzwa kanisa ndataura nyaya yangu ka subscribe kana usati wasubscribe. This is your family channel. Also, where's a notification bell whenever I upload a video each and every single day you will be notified. And if right, inzwa yakavazukuru hatisadaro. Taiva kunashi nezuro tichicelebrate birthday remukomana. Handina kuita video nezuro. Because ndanga ndichida kuti video ringe raitawo tuma views twakawanda ndiuyewo nereport yakanaka. I think you all know kuti ma views ema videos, especially kuma artists, they really means a lot to them. And especially pa platform yakaita se Nash TV kana vachinge vato marketa kuti kune function kana kuti kune show. And then show yobva yashaya vanhu vakawanda vanoona. Tikurawa platform of 52,000 subscribers. Yoshayiwa even 1,000 after 10 hours. Vanhu vanenge vaona hamusadaro sei sabotage. Aiwa, indrutoti maZimbabwenzika indiri sekuru venyini. Anditi shwa motadza kuona show yainakidza, show yaPeter. Aiwa, rega ndimakete zvavo. Kana vakatadza imaketa ikokoka ana Peter vachona karega ndichimaketa zvangu. Right, nezuro takati ne birthday party Peter de wamoyo murozvi mukuru he turned 31. Vazhinji vanoti Peter agone, vamwe vanoti Peter agone kuimba voice rake rakazhezhe rino zhezhe kunonzi kuti kuzhezhedzira ndizvo kuzhezhe something ikoko kuzhezhe something. Menoti unobva ukupi muzukuru munoti kuzhezheura here kana kuzhezhedzira mene. So Peter akaimba nezuro, akaimba zvinhu zvakafamba zvakanaka guys. Maybe you want something new from Peter. Muri kuda kuti akombozewo masongs ake asangoramba yakatsikirira pamasongs atongai yaneti tongai, because inzwa yakavazukuru apa ndakungotaurawo hangu kuna Peter. Iwe Peter de wamoyo ndakutongokudza ndini sekuru vachona ukasatodzwa nenika amene unoda kuudzwa naye. Inzwa muzukuru, unogarawo pasi bilo nebepa wokomboza. Anditi wokomboza muzukuru nziyo, wobikawo zvihit song. Apa pari kupisa zvihit song apa. Tisu mareframe game terenini sekuru wako muzukuru. Tisu varidzi vemugame here pari kudiwa zvihit song. Mwanzwa? Because inzwaka Peter haazombofa akaimbirana natongai. So vanhu kuti vange vari vanoteerera zvinhu zvestandard yepasi iye munhu airova original, unless otherwise kana Peter akutoimba zvokutodarika tongai, aiwa vanhu vanoteerera, vanhu vanotouya achitoti mwana wacho akaipa. Ameno vanhu vatova nehopu naObert Tongai Junior. Meno ngambouya ambotirimbirawo mufanawo. Ameno aPeter ameno tiri kuponwa sei ipapo muzukuru wangu. Handisi kukunyomba kana kuseka, but I'm disappointed nemaviews. Ndosaka ndauya ndiri kuti Peter ndoti futi imimi vazukuru vangu maZimbabwe, let's go and support. Tinoonawo zvimaviews zvowande. A platform of 52,000 kushayikwa kana 1,000. Ameno kuti full sabotage yacho yakafamba nepapi papapa. Ameno. Pakoiva nechimukomana chimwe chaitamba zvingaite chakasunga bandana, amukomana aitamba iyo zvisingaite. Ene mungo alright, toziva edu kuti kazhinji kana kuri kwaBaba Shero, Baba Shero be the center of ngati attraction paentertainment yavo. Baba Shero nyange akati gitari munhu wese unonzwa musoro echigutsirira. But pashow yaPeter hakuna chikomana ichocho neniwo ndokwaingomanya maziso angu. Chachakapfeka bandana. So endai munoonawo show, ndokumbirawo vazukuru maviews emuzukuru wangu ange ari anowanda. Iwe Peter wokombozawo nziyo, takuda zvimahit song kwete dzakaita mukurumbira, kutosara ndoitoridzira dzakaita vanhu achade chimunya, vanhu vada zvirefresh from you Peter. Ndada kuchallenge so no hard feelings. Anditi uri muzukuru wangu iwewe, anditi
no hard feelings uri muzukuru wangu, gara pasi uitewo zvinhu zviri fresh. naUncle Saint ndichiti much love.